ED sends a chilling warning to Chiwenga azvipere mushe. Panapa ukomana wabuda kutaura mashoko achiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe nguva inoi aiwa is not being vocal. Haachatauri iye nemuromo wake but akushandisa vakomana kuti vataure kumapublic pamarallies aiwa ari mashoko anenge ari mashockwaves anenge achisendawo nagenerali. Sana kuna mashoko amudanyorwa panapa unobva wasubscribe walike woto on the bell icon. Ndimbira panapa vakomana muchinjiri ndobudanyora achiti Mapuche Nomona appeared to send a chilling warning to Chiwenga that challenging ED risks himself being taken out via either a drone or airplane jamming as the temperature rises in ZANU-PF succession battle. She also pointedly highlighted the pain ED appears to have felt from Geza Siwel publicized visceral criticism and ultimatum over him standing down. Clearly, avoiding mentioning Chiwenga by name, she used the sun as a metaphor to warn Chiwenga about wanting to rise before EDC star has set during an event covered by HSTV Zim. This is the most serious warning ED has ever delivered to Chiwenga via a proxy. It's most likely that there won't be another one after this. You will all recall that I've previously alluded to the blood on the dance floor. Worst case scenario. Well, this is it. ED is now ready to wield the political guillotine. He has run out of patience. He is acutely aware that his political clock is shrinking with each passing day. He wants to settle this now and early. He is now prepared to unleash a blitzkrieg, probably grumbling that incumbency will be decisive. Ndo mashoko anobuda panapa togona kumuna achinzi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe hapasina mamwe warning achatevera. Aya ndo the most dangerous and deadly warning atumirwa kuna general aiwa kubva mutungamiri wenyika aiwa achimbotumira mawarnings ari kuonekwa panguva ine kunzi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe achiona kuti aiwa his rule panapa iri kushringa aiwa anoda kuteka the opportunity kuti achinge angozviparadza azvipedza zvese aiwa asimbise his grip onto power. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.